Agienda Damascus waive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus Zika Maria dinamati aizinguva yakutamba nayo Zika Maria dinamati aizinguva vakati uya tiende tinoendawo na Paulosi tofamba nawo avaizotya ndati zita ndotya ndi Manueli saka mweya yetu inarega ndiye ndikati tinoda vanhu vanorurama na Paulosi kufamba ndega zvangu ndotya ndati zita ndotya ndi Manueli kufamba kwache narega ndiendi ona kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus Zika Maria dinamati aizinguva yakutamba nayo Zika Maria dinamati aizinguva Saka uyai mambo chigoinda aiwa kufamba mzira dzinoera sango rine zvikara zvinorura dzogo asi munoshura sandifungidzisa zvegoreriya ona kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus Zika Maria dinamati aizinguva yakutamba nayo Zika Maria dinamati aizinguva oh Jehova we mweya unoira oh Jehova we mweya unoira nishida nakatadza mweya unoira nishida nakatadza mweya unoira oh yeah